Genesis 13 Abhurama naRoti vanoparadzana. Saka Abhurama akakwidza achibva kuIjipiti akaenda kuNegevhi nomukadzi wake uye nezvinhu zvose zvaakanga anazvo, uye Roti akaenda naye. Abhurama akanga apfuma kwazvo pamombe nesirivha uye negoridhe. Kubva kuNegevhi akafamba nzvimbo nenzvimbo kudzamara asvika kuBheteri, kunzvimbo iri pakati peBheteri neAi kwaimbova netende rake kare uye kwaakanga atanga kuvaka aritari. Abhurama akadana kuzita raJehovha ikoko. Zvino Roti uyo akanga achifamba naAbhurama akanga ana makwai nemombewo namatende. Asi nyika haina kugona kuvaringana kuti vagare pamwe chete nokuti pfuma yavo yakanga yakawanda kwazvo zvokuti vakanga vasisakwanisi kugara pamwe chete. Uye gakava rakamuka pakati pavafudzi vaAbhurama navafudzi vaRoti, vaKenani navaPerizi vakanga vachigarawo munyika panguva iyoyo. Saka Abhurama akati kuna Roti, Ngaparege kuva negakava pakati pako neni kana pakati pavafudzi vako nevangu, nokuti tiri hama. Ko, nyika yose iyi haisi pamberi pako here? Ngatiparadzane. Kana ukaenda kuruboshwe, ini ndichaenda kurudyi, kana ukaenda kurudyi, ini ndichaenda kuruboshwe. Roti akatarira kumusoro akaona bani rose reJorodhani kuti rakanga rakanyatsonyorova sebindu raJehovha, kufanana nenyika yeIjipiti kwakanangana neZoari. Panguva iyi Jehovha akanga achigere kuparadza Sodhomu neGomora. Saka Roti akazvisarudzira bani rose reJorodhani uye akasimuka akananga kumabvazuva. Varume vaviri ava vakaparadzana. Abhurama akagara munyika yeKenani, Roti akagara pakati pamaguta omumapani uye akadzika matende ake pedyo neSodhomu. Zvino varume veSodhomu vakanga vakaipa uye vaitadzira Jehovha kwazvo. Jehovha akati kuna Abhurama shure kwokubva kwaRoti, Simudza meso ako uri pauri ipapo uye utarire kumusoro nezasi, kumabvazuva nokumavirira. Nyika yose yauri kuona ndichakupa iwe navana vako nokusingaperi. Ndichaita kuti vana vako vave seguruva renyika, zvokuti kana pano munhu angagona kuverenga guruva, naizvozvo vana vako vachagona kuverengwawo. Enda, famba munyika muurefu nomuupamhi hwayo, nokuti ndichaipa kwauri. Saka Abhurama akabvisa matende ake uye akandogara pedyo nemiti mikuru yeMamure paHebhuroni uye akavakira Jehovha aritari ipapo.